guys, nasi tiri kuno kwa Jinjika unowa kwa Dungu kana kuti mubhikita. Chaita kuti ndizouya panapa muzora nasi inauya madhava nemwana wavo. Patakambotanga kuita zvekutravela kutenderera kuno kubhikita. Takambopuwa zita ramai Jinjika nababa kuti time yedu panguva yayo ndoba tikazobvisira school fees vana vaye vokopayarira tikazomboenda kune vana kwagwizhimbi ndoba tasiya kwaJinjika. Muzuva nhasi tikati no, vanhu vegroup remashemanenzi rakati tida kuboblessa vanhu for Christmas. Ndikati ko ndikambobata vekwaJinjika tovablessa nesomething for Christmas tomorrow. Ndozvaitika pano. Tikati ngatingasangoramba tingopa vanhu vamwe chete tombopawo vamwe. Handiti soka izvozvizvi uya pane mai Jinjika. Makadii mai Jinjika? Pafara makadiwo. Tiri nani? Gogo Jinjika. Alright. Imi michitaura munonzani uye dambudziko ramukusangana naro nderei? Ndinonzi Maria Stoli. Dambudziko randosangana naro mwana wangu anorwara. Ndzishila ku. Dambudziko iri rakatanga sei? Akatanga akwane chiro zvinobvaita zvekugwina. Makamuzvara asingarwari. Aitotaura zvosene kutoiva. Saka tsanangura stage. Ndakamuzvara zvakanaka. Ndakatanga ndakaita operation. Pandapato mwana wangu ndobva ararama zvakanaka, ndobva atokura, ndobva atamba kusvika pa 3 years. Asvika pa 3 years ndobva akatanga kuita zvekugwina zviya. Achingogwina achingofamba muchivanhu ndichidini ndipembudzi ndobharisa zvatimisi akusvika ndazoona kuti ndobva ndabuda nona kuti tawo kwamutare. Ndandogara ndichibatsirwa ukakonwa tikazama kutima mapirisi. Kusvika tazoregawo kutenga mapirisi oshayiwa mani, ndobva tazongosvika pakugara kusvika nhasi. Kwainzi anogwara nei panguva yacho? Vanhu vaingoti vobuda zvipusha kana kuti chivanhu ndozvaingoitawo vanhu vanobatsira, asi hapana chakabatsirika. Kuchipatara ndakaenda achipuwa mapirisi kusvika ndakazoshayiwa mari, akanga zoinge kushayiwa mapirisi kusvika ndazorega kumba mapirisi nenyaya yemari kutengwa tisingachamawani kuchipatara. Mapirisi amaipuwa anga achinzi ari kurapa chii? Kudonha kwaanoita. Saka like pari mafits. Alright. Saka mafits ndo akazondida pakuti aite sei? Akabva amudzosera pakufamba nekutaura zvese. Saka unokufamba akufamba akazi kutaura aisafamba. Pakatanga akabva akona zvese. Pakatanga mafitsa akabva akona kufamba zvese nekutaura. Kusvika iko zvino hatotauri, asingosekera kune kunzwa unonzwa. Musi kuda nawo mama aone kuti baba chete zvimwe zvese asi agoni. Ani makore mangani? Anosvika 12 years musi wa 26 December kusera mangwana. Birthday rake ndio musi wa 26. Saka muri kumuitirei? Asati achida kuzotogadzirirawo. Saka tatokugadzirira ikanasi. Tatokufumai. Mada ava vasazoti tiri kuuya. Ndangosvika pashopu ndikati baba ndimweni munhu wamakambotaura ndo wandikutsvaga izvozvi titoinda kumba kwavo. Saka tasina kubhuka, ndakambotya kuti pamwe tikasvika tosvika usiku tawanira parodhi madha ava. Tadirectwa namwe mbuya vakati handendozva kwavanogara. Tikati no it's fine. Mupa pabhegi mune machanzi, mune chigubhu chemafuta, mune mafulawa, mune raisi, mune shuga. Ndo kisimusi yenyu yatakutiwo munge muchifarawo mangwana nemusi wa 26. Atina hedu keki. Utende ona izvo ndangarombofungira ndamota sorry siripo ndarosera kwati ashozerawo. Saka ndarongonzwa unzima ichila modiwa ndopanda ndongotomanyawo. Ndasina kana taisire kuti ndosangana nei. Mangwana mune muchifeti kuka. Nemadzenyu mamakagadzirira. Alright. Saka zvimwe zvamunosangana nazvo pakumuchengeta matambudziko ndei? Ini zvandanjifunga hangu sokuti ndaimboronga kuti ndimi kuchikoro kana kuti handizivi kuda uri pachikoro baba. Kuchikoro moendepi naye kuchikoro? Ndakatombonyorerwa tsamba kuti ndinde kumukoma uti angu tanga motestwa nadhokta. Saka mari iri kumberi kwemasvingo. Saka mari ndo yanga isipe kuti ndibve pano kusvika kungoma huru. Zvakanzi pano akatomboya sign language last week kwanyika ndobva ndaenda naye. Zvikanzi makamurekisa mapirisi, saka zvauda kuti atange kutestwa patsva nadhokta. Mapirisi emafitsi. Paitira mapirisi emafitsi aitaura? Anga atorega, asi pakutanga aitaura. Pakazotanga mafitsi ndo pakamirira kutaura. Pakanyanya kutamba achidonha ndo pakatanga sagona kutaura pazuva kana kuti kanganikanga. Zvakamuganganisa. Asi ko zvino wakuitawo seizvezvi
handizi kuti mwedzi kana unogara ipapa anogona kutodonha. Kana mwedzi wogara ndo pazvinonyanyisa. Kuti munogona kutona ndakatomusiya pamwe takatomuradzika umbongomuchengetedza tasakuvara saka muchiona asina mavangu zvokuti kangomurega amona pazasa ndo pane rwizi panongoperera munda ndo pane rwizi saka kuti oronda izvi kana ndatofamba titatoona pane wasara chitomufudza. Ndazinzwisa ndasina kuuza shona yemataura. Kana mwedzi wogara zvinonyanya kuwanda. Saka zvinova kuti ivimi kana mune gwendo apa pani pamusha pafanira kusara pasina munhu. Hazvitoiti. Kana akangosimuka nemotosimuka michitotevera munhu. Kuti mumuvharire mumba mayo kutokanganisa futi mwana. Kana pandogora kuti muvharira kana ndiri pano kuti asakuvara. Asi momeka shota hamusina moto. Zvese ndotobudisa zvinofa kana muri mumba muna maraundi anga maviri ndogona kubudisa kuti ndiri pano ndichimuteerera ndingoza atakushamba pamwana itosekawo chera kana wanitofamba pangora kuti mama achi wati gidigita tikaseka kokutamba nevamwana dambudziko zvake naro. Tombozvifungi notongotamba ega. Saka mbuya achimbotaura iwo imini. Inini ndinototaurawo sezvinongotaura muroora. Kutanga ndingati ndini ndakanga ndichiinda naye kwadhokita kuti andobatsirwa. Abatsirwa ndakagara muchipatara kwenguva refu ndichiitira uyu kuti adi azve mai vake vanga vaniitwa operation. Saka ndagara kudaro mwana wakabatsirwa zvakanaka ndichimupa chikafu ndini ndaimuisa kuti aone kudya mai vanga ane manesi. Zvichibva ipapo ndichigara ndibva ndati makumbo anga anga azvimba nokubata dhiripi ndobva ndachiti ndaakutorwara ndobva ndabuda ndobva ndauya kunokumba ndokubva iye achizobudiswa manje ndokubva kwasara mwana uya wana manesi neuyu uyu wakudonzi chimwisa mwana. Saka zvadero ndokubva achizopasa ndokubva auya kumba. Auya kumba ndokubva tagara ndokubva tatogara ndokubva amwisa mwana wake ndokubva akura ndokubva ta 3 years ndokubva achitondorima akabereka mwana uya ndokubva angorwara asi anga achiimba masowe zvokuti maisekerera uyu. Saka zvadero mushure macho akangona mwana uya achatotauri kozvabvipi atakapererwawo nazvo ndokubva taenda kuna baba vacho namai vacho kundoti tinzwewo kune vanogona kana maipurisa akati zvinenge azvifuka zvakarova mwana. Zvakanaka saka todini ati ngatingoonawo zvokuita zvatakupa izvi zvinokupa mvura idzo dzamwe kuda Mwari unotisunungura kuti udita tambo hapana chatakawina. Ndokuchitoona mwana uya hachatohwereketi hachatofambi watorohwa makumbo. Ndiyo nhau yacho maonera tataaa ndibva tati ino zvazvadai todini dzokerai kuchipatara munopuwa mapiritsi. Ndokuenda puwa mapiritsi aya achichiri chiko chauri kuziva ndokubva zvazodaro hakuchina uchafamba. Kati bedu hetodii endai kwamutare kuna vatete vacho kuna vari kwamutare ndokubva aenda makuinde pishila uye pano ndokubva yautore ndokubva ndogara kuya kwamutare kuya vakaenda kuzvipatara nyaya dzacho hadziperi dzinongoramba dziri dzondidzo uyu achichitakura imwe nhumbu yechikomana chipiri achiri pana watakura mimba iya yasvika pakuti yoda kubarwa. Mai vacho vaenda kuchipatara vati uya mutore mwana wanga atobva kwamutare akuita street kwakuenda kwandinyika. Vachibva vadini vachienda kuchipatara kuya achindobatsirwa. Tatotora mwana uya achagoni kugara achagoni kufamba totomugadzika mudhishi tichipombera namachira kuti aone kugara. Zvashaya basa tagara paya totoona hazisiri kumbotibatsira. Ndobereka kumusana ndumure yakura kudaro ndina naye kugadheni ndokuona bhati zvinoda kuita sokuti yamure nokuti pamachira apa poda kuzobva zvichiona otanga kudzidzira kugara apa ari kudzidzira makore mangani futi apa ane 3 years idzo. Tikati inozoda kudai zvoda kutibatsira
tosiya tadi tati mumwe mukomana ari kumwombe tikusara naye pano isi tichiita mabasa wotodhamanika wogona kuti dhama mwari woda kukunda zvinhu zvaita nani ndomaonera takazviita mwana ndima yachi. Alright, saka tazviwa ndichambotsanangurira uyu anonzi Anika, uyu anonzi Jacob. So we are at Jinjika family. She was faced with a predicament of her kid, but then when she gave birth to her child, she didn't have problems. When she was 3 years old, that's when she developed what we call epilepsy. So so we call them like fits. You can just fall for like maybe 20 minutes, or you can just even fall anywhere on top of a rock, even in the river, because at that time your mind will be absent. You won't be knowing what exactly is happening. You will faint. Yeah, you just faint anyway. My sister sometimes. So you can understand. So it became worse when she was 3 years old. Then she failed to walk. Then they had to carry her on the back. They went to the clinic with her. She was given medication. They went everywhere, almost everywhere. Then she didn't have money to keep on buying the medicine. She stopped giving her medicine. She used to talk and sing. Then I don't know what exactly happened for her to lose her speech. So when I was given her case, I couldn't come here because we had 5 cases already. So that's why I said, okay, this time I wanted to give maybe some Christmas groceries to different families. We never gave like groceries before. So this is the second family we are giving groceries. So yeah, they're from Germany, one of them Germany. They're Boshanda nabo kuzhekwenyika kwandaiva. Saka vanesu vakatishanyira vachazokera zvavo pavanozokera sarumbofamba chimbono vachiona kuti vamwe vanhu vanorarama seiwo vachiona basa rangu. So I think that's pretty much it. I think we're about to go now. So this is the mother of the child. And then that's the grandmother. I can't see anyway. So that's pretty much it. Totenda. Bea Jinjika. Ndizvozvo. Kana pana vanhu vanozivawo kunokwanisa kubatsika ndofunga vana vane problem yakaita sauyu kuenda kuchikoro kunyanya kuchikoro handiti mozotibatawo as usual. Tikakunzwawo ndovaudza ndiboregi baba varipo padungu baba Shironi ndobaba wangu. Saka baba Shironi padungu zvimashopu. Alright. Ndizvozvo. Aweyo makari. Chiuya umorosa chiunza dombo. Mtorera dombo. Makari. Wo dombo. That's a friend. Yeah. So she always play. Yeah, she's always like playing with the stone anyway. Yeah. So guys, it's chakubata zvakare pachikamu tinotora washari koyo. Isu toindawo udzokezve tizokezve hatizivi manje hatipromisi saka bye bye guys.